message anapinda pamusina kwati ngapinde kudaisa. Akaseka ashika. Tinokumbira mai umwe atina matiri. Baba wedu tiri pano pane nguva baba. Riri zuva resondo renyu baba ramakasangisa tiri nyika ino ikunamata pasi rose. Saka Mwari makanaka tinotenda nekutungamirira vanhu venyu kusvika pane imwe nzvimbo itsva inoremeredzeka. Tinokumbire nyasha dzine denga kuti zvioneke zvichikomborerwa ndimwe zvese zvichatarwa mukati mweimba ino. Tinokumbira rudo baba mukati mweimba ino kuti tioneke tiri vanhu vanotaura tiri vanhu vakabatana vanoziva zvavanonga vachiita. Nevatungamiriri baba tinovaunza pamberi penyu. Imwimwi ndimwi mwakaisa, ndimwi mwakavagadza baba. Vanogadzire mune zviro zvedu mune zvakanaka. Tinokumbire nyasha dzedenga kuti dzidzadze mukati mweimba ino. Hatina zvizhinji baba zvetinotaura, zvitakumbira nezvitasiya ngazvivanzwe ndiri kubudikidza zvejustins wedu. Pamusoro yegymnastic, pamusoro yecourt play, madhodha anamai ngatimisa. Anamai munozoredze mhuru mwambochuurire kuembera. Fundirai kumba muchiembera arume kanga auya zviya kubva kubasa, kana akanyabate chiro asinyazi unoemberwa. Mazwa ere anamai? Imwimwe akadzi akuru fundisai akadzi adoko tsika dzedu nemagarire. Next time anoye kudare muina ana ahosi kudai ana mbuya matemere fundisai ana adoko mwamwaembera chimba afundisai kuti muchiembera munochinjike mwako zvimwakaita itai echiona maikuru asikana we tikangata kuembera mwako edu anozai hatizoti kudai tinoita kundodai basa dai zvatopera. Marizwa ere asikana wowe murume unoemberwa kumbaye kutodzake pamubhedhe makuseni bubu mwakadai kuembere murume wako nemari yaanonga akaika unobudisa. Hino zvenyuzvo zvekuti mwakaenzana haibudi. Pamusoro ngativhure dare. Mukwayo Jacob uya kuno versus Douglas Chinyai. Douglas Chinyai Mukwayo Jacob ndiye manga. Iwe garabasi ndipo zve Samon iwo rawakapura. Case number 35 of 2022. Case number 35 of 2022. Garabasi. Iwe simuka. Pandiri kuerenge nyaya uyu ngabhadhare marekedhi ari mumangara. Nyatsoteerera zvaukamangara pandizvo. Uyu mumangara. Onde uyu. Alright, engabvise marekedhi. Complainant kana kuti mumangari Jacob Mukwayo achimangarira Douglas Chinyai defendant kana kuti anoda kuzvipukunyusa munyaya kuzvidefenda pachezvako unogara ivillage ripiko rinogara baba
Chinyai village. Koti Kleka unonyora kuti Chinyai da. Living Mabizeni. Mabile kune village rakadaro. Mabizeni ka. Mabizeni ngere rinogare muManheru. Orati yangu kuti ndokutatora chief musha. Unosungirwa kuti uteerere wewe ndiri kuerenga. Nyaya yakamangarirwa ndiyo ndi Jacob Mukwayo musi wa 5 December 2022. Unodikanwa kudarira Mambo Saurombe kuti utaure nyaya iyo yewakabatira Douglas Chinyai kuti mufambire pamwe chete naye kuti handisi kupaona apa mhepo dzaka pamwana wako dzakataurwa pamwana wako nedzimwe nzira pana nditezvara kane mukwasha iwewe mumangara uri kumangara Tezvara kuti ndiri kumangarire mukwasha kuti mufambire mhepo dzakaiswa pamwana wako. Ndizwe kuti mhepo dzakaiswa pamwana wangu ari kuti une mhepo tiri pamweche. Unodikanwa kudarira Mambo Saurombe kuti tichenurane pamhepo iyo iri kuramba kuti tinzwe tiri pamwe chete, iyo inoti iri pamuroora wako mwana wangu unofanire kuuya kudare nemwana wako Tatenda. Ndizvo ka? Inyaya yemwana wakaroorwa uri kuzune mhepo pamwiri pake. Saka Tezvara nemukwambo hasi kufambire pamwe chete. Pari kuzi tinofanire kufamba tiri pamwe chete. Ndimwe mumangarika imi. Zvakanaka. Gara pasi. Mukwambo simuka. Abvisa iri mari yake dare. Asati. Ngavise. Vise dare rako. Mukadzi wauya iri mwana? Wauya. Ngauye padhuze nababa ake. Gara kuna baba. Baba simgai. Dingu baba mwana. Ngoe chingani? Ngoe chitu. Chichi kunetsa pamwana. Pamwana ngati chiri kunetsa ngechekuti mukwambo unouye kumba kwangu ndichitaura kuti mwana wako une manhepo. Saka auye kumba kwangu echiti mwana wako une manhepo. Ini ndakati ngatifambe tiri pamwe chete. Takafamba nemukwasha wangu. Ngati mukwasha wangu chaiye apatori napanapa aya ndi baba emukwasha wangu. Saka wakauya mukwasha wangu wakarore mwana wangu. Echiti mwana wenyu une manhepo. Ngatifambe. Takafamba muri pamwe tiri pamwe. Iye ndiyo ndakati chitaura kuti toende papi. Iye ndiyo wakatotipangidze kuteerere zviri kutaurwa. Iye ndiyo tinozobvunza zviya. Iye ndiyo wakatotipangidze petakaenda. Akati ngatienda shuwa tichienda. Taendapo pakazwi tengai majana ekuti tishande mwana wenyu. Alright baba. Tikangataa kwa mambo iyo gara pasi chakusunza. Tikangataa kwa mambo zviya. Hatichatauri tsumu nemadudu. Motori chungwa chakaiti. Mwana wenyu uchifamba unozi une mhepo. Tengai majana. Petakafamba akuzukuzi une mhepo. Akazi kutoiona. Akazi wakati wakangoti pano unode ushandwa mwana wenyu. Ushandi kuna matiro. Kuna matiro. Kuna matiro chini andichazima nje andisifukabvunza. Hamuzuhamba. Mabva Saka mwana hapana saka mira inini techifamba zvakanaka. Ndati mwana wenyu kana dai zimajana kana aide kuzounode kushandwa unode kushandwenyi. Ndikubvunza babacho musandaye ndino. Unode mushandwe.
ndaifungoti inini unoda kushandwa mhepo asi hapana mhepo dzakataurwepo kana dzindakaona dzakabudepo. Saka arwarika ndokuti arwari. Saka imimi mwakati muri kude kuti mukwambo auye mufambire pamwe chete pane mwana wenyu usikarwari. Ehe, ngekuti iye ndiye uri kuone kurwara kwake. Mukwambo ndiye uri kuone kurwara kwemwana wangu wendisikazi kuona inini. Alright, garai pasi baba. Mwana wenyu zita rake ndiani? Ndi Praise. Praise Mosimuka. Simudzere kurwara uchi. Toti ndinopika ndichataura chokwadi chizere? Ndinopika ndichataura chokwadi chizere. Pamberi pamambo nedare. Pamberi pamambo nedare. Mwari ngaandibatsire. Mwari ngaandibatsire. Dzikise mako pasi. Uri kuzwei mwanangu? Ndinozwa kupisa mwiri wangu wese. Oh. Baba wakambovataurira here kuti baba ndirorwara? Handina. Chatauri? Baba ndirorwara. Watangira urwara munyama. Ndada hangu kuti ndikatarise mwana wako uyu madziso ake anotaridza kuti unorwara. Wazvizwa? Inini ndiri mutongi ndikamutarisa so madziso ake ndiwo anozi dai ndiri chiremba zviya ndaiti iu luki madziso ake anototaridza munhu asati aita zvese kuti mwana unorwara. Vashandi vehurumende musanetseka ndiwo vanoda kuona kuti zvizvi tinoita mumatare medu. Wakaroorwa rini? Ndakaroorwa musi waMarch, musi wa4 March. Gore ripi? 2020. 2020. Une ana wanda sei? Ndine 1. Une 1. Kuti murume wako azoti unorwara chii chiri kuitika? Handisuziva, aingofambawo kwaenda echingouya chinditi kwaZinebve panobatsiridzwa nabereki wako. Unofanira kubatsirwa nevabereki wako. Zvakanaka. Nemurume wako makagarisana sei? Nemurume wangu inini pani patakangorowana tachayana ndakabva ndafura babarinda nerume pakutangira panyaya yekuti wakanga ationini wakanga auya aiwa zvibudi taurako titori kudai taura basi wakati nhasi muri kukwira kumba kwenyu kunorara ikoko ndakabva ndati koiteiwo pasina chandinofambirei chisa zvikabva zvazi nhasi ndokuocharara nhasi bva ndati hapana chakashata bva ndazobata foni yawo yapinda meseji bva ati uri kubatirei foni yangu ndikabva ndikuerenga meseji yapinda mufoni ndikadzisiya foni yangu ndobva ndirowa mpama ndobva takatanga kurowana bva arumba achitiza kuenda kumba kwamama wacho kwamama nababa bva ndateerako bva ndanhonga dumbu bva ndaposera bva aposhwa naro bva ndazotora rimwe bva ndaposera futi ndo pakazofurwa apa mama wacho bva abuda zvikazibuwa rekufura murumerere kubva kuti bho ndakamirapo mama wacho bva ndibata inini atetanga aripo bva abata murume wangu inini bva zvazi malinda azvizwaro chii chaitika ndoatsanangurira nyaya yaitike zvikaziwo wairambirei kuenda kumhatso kwacho wairambirei atetodairo ari apo zvikazi iwo waibatirei foni yacho ngokuti iwo hauna akatangira nyaya yacho. Meseji wakazoerenga here yakapinda mufoni? Handina, ndatotorerwa ndabvukirirwa ndatopuwa mpama. Alright, asi unofunga kuti chii chachiri kuitika pamameseji nekuzi nhasi urari pano unorari kumba kwenyu? Handisi kuziva. Kufunga kwako? Kufunga kwangu inini kutotaura taitaura mwenye musikana. Alright. Asi imimi murume wako uinaye bonde rinoita haro? Zvakanaka, saka muchikudanana mwanangu. Izvo mashundo egono anondoitika mumba. Wazvizwa? Chandinoda kuti asi zvazodaro wakabva aenda kuko akaenda kubasa musi wa12 January gore rino. hapana sapoti aitumira kumwana, hapana. Ndakandozvigarira ndichizvishandira kumarikicho. Sapoti iri kubva kwabereki angu. Iye paakazouya apa musi wa29 November ndo paakauya
akafambira kuenda kwakumba kwababa acho kusvika pamba pamba akaenda ngekumba kwabereki wavo ndobva akazouya pa12 dzeusiku kuchirara kumba kwangu inini makusena acho abva ati ndikuda kuenda kumba kwenyu ndobva akasvika achitaura zvekuti ndafambira nyaya dziya kwabereki vangu zvikazi nyaya dzipi zvikazwi idzo dziya dzekare dziya mai angu ndobva akazobvunza kuti dzemamhepo dziya here ndobva akati sisangobva ati mukwasha mumba nyaya dzemuri kutaura idzodzo taifunga tichinhu chasvika muchifara nesu muchikuda mukadzi here zvikazi aiwa ndafambira zvese zvekuti mukadzi handichadi nekuti mamhepo ndobva akabva adzoswa nabereki angu akati muzoya nechanel pano kutongosvika ndachitaura kuti mukadzi handichadi neduro hapana nemari wangakabvisa hapana dzokera kumba kwenyu nemukadzi wenyu ndokudzoka kwandakaita ndazodaro he takazokwidzana sezara rangu manheru acho futi same nekuti baba angu akabvunza futi tasvika tingori 2 isusu nemunhu wangu zvikazi baba pamwabva kumba baba nyama yenyu ari kuzviziva kuti ndomashuka mai muchitaura zvikazi ari kuzviziva right saka izvozvizvi akadzoka musi wawo wekurara kumba kwako usiku mukazoende kumba kwenyu baba yenyu akati munozodzoka ngemungwara kwawo wakadzoke kurara futi kumba kwenyu wakarara kwabereki ake 2 days echirareko zuva ranga akuchida kubuda akabva arara kumba kwangu apa mausiku acho kuma 2-3 dzeusiku akauya nemuporofita wakauya naye achishanda pamba ndakarara mumba ndakazodongoa. Ndiani wakauya naye muporofita? Ndibaba Tezvara nemukororo wavo nemuporofita yeye nana atete. Ndakazoita zvekudongorera pawindo ndobva ndazovamhoresa ndiwo pawindo kubva azondidaidzira Tezvara akati uyai pano zvikazi musazoshamisika muna matekisi apa aise kuti mubve pano ngekuakamira jeni. Apa sketi yangu ndaishaya masikati acho. Nanhasi ndakachizoiona ndamboenda kumba kwedu pandakazodzoka ndosvika yakakandwa mumba pawindo yepawinda. Zvakanaka. Oh, Tezvara Yemuroora simukai. Simuzere kurweruchi. Ndari ndopika chataro chokwadi chizere. Chataro chokwadi chizere. Pamberi pamambo nedare. Pamberi pamambo nedare. Mwari ngaandibatsire. Mwari ngaandisunungure. Yes. Visa $15 and chikwereti. Musi wa 7 muuya nemari. Yakakwana. Musi wa 7. Unaenda. Kurasi nemwana. Munotomufonera kuti urudikane kuno ndakasungwa maerero nemukadzi wako ende unotovenga kuti holiday kai ndiri kumuda musi wa 7 January mwana wenyu tipedze nyaya iyi muna respecta baba avo nemukadzi mavizwa now nyaya yekurwara kwemuroora wenyu makambe kuiziya rini inini ndisati ndaende mberi mutape ndichakupai nguva yekutsanangura asi pane zvotoda kungotanga ndaona nyaya yekurwara kwemuroora wenyu mwakambe kuiziya rini handina chendati ndaziya ngekurwara kwake because handina zuva rendari ndambomaona iye akarara ungandoti zvake mumbu mwangu ndo zvaindonyanya kutaura mirai babazvo mukazwa mambo akutaura kudaroka ndine zvinonditsigira kuti nditomubvunza futi ndazwa muroora ichiti mwakauya usiku ini nemwana wenyu muchishanda pamba mwaimboshandei iye muroora pamba pake nemwamuna wake iye asikazivi zvakaende kuitika ngezvekuti ndosaka ndaikumbirawo kumbotanga amuchataura munongotange mwapindirenizvi ndati imimi baba chemwaimboshanda muroora asikazivi usiku nemwana wenyu chimbori chinyi munochindotitaurira kuti ndini mambo alright tingati kwainga kugadzire pamba kwete kuti kwainga kuti muroora arwari kana kuti abvepo aiwazve babaka purasi hapana purasi baba mama inasi ndichamutora kuti ngeiyo ari mama inasi mapurasi haapane baba mirai muroora uri kuti ndakashaya siketi yangu handinozwa ndikazoona yakandirwa 1 2 muroora uri kuti murume wangu haachandisapoti ngekuti dai kwakuri kugadzire musha kuti musha umire nhasi tiri kuzwa chiti kubva musi wendaona baba
aine muporofiti kana ng'anga echigadzire pamupango. Nhasi uno ndine rufaro nekuti ndaakugara nemurume wangu zvakadini zvakanaka. Asi imwe mwasvike pamba nemwana wenyu waite zvekosvikire kumba kwenyu echizoende korara basi iye mwana simuka. Sorry baba, muno mudare ndinonga ndichibvunze mwana pane zvendiri kutsvaka. Haizoya kuma 12 ikweyo usiku kuata. Ubaba hwaita. Kuti gara basi. Now imwimwi manje baba makatore mwana wenyu kogadzire pamba pemwana. Nhasi uno mwana wenyu haachasapoti mukadzi. Isu sedare tinoti mwakagadzira here. Ndichazondikutsanangura chimbondipingurai tinoti mwakagadzira here baba. Ndosaka ndaenda udzoka. Baba ndati hakuna chimweni chingagadzirwa ndi baba chekuti mushaumire mukasaizoona ana aya achigarisana. Saka imini kupindira kwamakaita sababa kuuya nemukororo wenyu usiku. Muroora akarara mumhatso musina kumbomutaura kuti muroora tichauya pano ngoti wakazoita zvokumuona. Pindura kuti wangu prophet. Ndakasvika muroora pasina kuchakachena. Nofunga kuti kuma 7. Takatotumepo ana kusvika pasi wanga asipo. Saka muroora wakazosvika imimi makutoite basa. Handisi kuzoti wakazosvika zvekumanguwai. Alright. Muroora simuka. Wakatanga ndiani kusvike pamba iwewe na Tezvara nemwana wao nana atete kushanda pamba? Ndiani akatanga kusvika pamba iwewe kana kuti iwe? Ndini. Mwazvizwa? Wasvike pamba chii chawakaita? Pandakasvika pamba ndakasvika kuchakajeka. Yes. Ndakanga ndibva kodonhedzeresa mwana. Yes. Pandakasvika ndikatasa pamubhedha ndoona henga yanga ikandwa pamubhedha yanga ine masiketi yangu andikaturikira. Yes. Ndopandatarisa ndopandakashaya siketi yangu ipopo. Vandavhara dhoo ndabuda. Vandaenda kumba kwaSezara rangu. Ndopandakasvika mai achitoridza mbuwe ndotoamhoresa. Ndotodarikira ndichienda kotora foni yangu yandaendaendesa kuchaji. Ndopandakazotodzoka ndotoya kutobika pamhatso pangu nemwana wangu ndichobva ndatopinda mbari autorara. Ndokuzonzwa matochiwo anhu echitaura kuti pane murwere unonga aripo. Alright, sekuru jobo pindai kwa sesi. Baba mwakati kanganisi. Yes, inipe maishike pamba makabvunza. Atitoti auripo kubvunza. Kana uri gogogo. Mani moenda nawo. Tinoti anaso kufa. Baba musha kana mwana andani musha. Yes. Wa mhatemo. Mazwa. Tese tiri muno tine vana. Muno takadai. Takutomira upoyo huku dzacho dzinonga dzabikwe. Atichaiti zvekahasha. Imimi musaikona kotora muporofita wamakatora unoziya nani? Unozi Agono. Ani? Agono. Agono iwo ndo akauya kunasira ere kana kuti akauya kupwanya? Akauya kupwanya. Inini maorera akaita ka. Daira ya papa. Wendiri nini ndinoti ana kuye kupwanya. Chimirari ndechikutaurira baba. Vakauya kupwanya. Ngekuti kubva muna January asi kumbozopuwe sipo ai. Azvina kuitike kare zvekuuya kwomuprofita zvaakutaura. January kutori kumashure kwemuri kutotaura. Muprofita wako azvina 2 weeks ba. Chizwa iti aizoitwa. Mwaizofana kunga mwakanase kusvika go. Musaitiwo kubvunza kuti mune munhu ero. Hamusaida ruba. Go. Mwaiti mune munhu ero chezvodongorera munhu ndiye wakambozviita unga mwaida kobate muka. Mwaifana kupinde kuti go. Mayani ngove muri pano ere odaira. Tanga tauya pano murorongo. Tauya nemuporofita toda kubatsirwa ndiye. Tese nimwe mwaida kundobatsirwa ndiyo muporofita. Tobatsirwa zvakare zvaanozwa namasi asina ndaya anoreketa. Mwakauye kushanja. Mwanyamboende kuri kundoende pang'anga munotanga kubatwa kuti pane ng'anga yakauye pamhatso ipapo. Mwakashanja baba. I'm sorry. Inini pendakasvikepo pamba pemuroora kana pamba pemwana wangu. Handina kusvikepo ndiri ndega inini nemuprofita ba. Ndakasvika ndine mwana wangu. Saka handichazivi kuti sekuti mwana wangu pamba pake waide kuzoti gogo ere kana kuti amene kuti waide kusvika nechanuri apo handichazivi. Chiteera. Uzaya wakakorera. Wakakorera. Waidokedza muroora kuti hasaisvike kuuyu.
waisvikire kwakwewe chiswereyo nekwati unogare zvaita anhu uchitore statement anhu akagare seri kwako ukandozvari ari kuramba haisi statement bari unamba unozwa baba mirai timbopa mukungato hero wamukungato ndaikumbira kubvunza baba kuti chinozi mushamukadzi unochiziya here ndochiziya matopedza amukungato matopedza izwai baba hamukoni kuite chiro pamba pemwana wenyu nemuroora imwimwi muroora wenyu musikazombotaura naye mwana wenyu mwayamwina henyu muroora ke alright 1 chizwai manje gara pasi mwanangu baba simukai mwazwa ere kuti mwana wenyu wakashaya siketi wakataura mwazwa ere kuti pamba pakaroorwe muroora wenyu paari nemwamuna wake paishandwa makazwa paishandwi akwaya kutorambanisa ndomaonerei nekuti akanga atobve kumba kwangu echitaura kuti mwana wanyu handichamudi kuzoshandwa pakaizwe pamhatso pangu saka ndichazivi kuti kuoshanda kwaakaite pamhatso pemuroora wavo anga achashandei iwo auya echiti hatichadi mwana wako baba munozi babani ndinozi chinyai Douglas Chinyai fine nyoroti Douglas Chinyai unodikane kudare musi wa7 nemwana wake mira ndipedze vivi ndareda unobva wauya nemwana wako ndoda kubvunza baba haiti mwana wanyu handichadi wakabudise duro here hazi isusu hatimanikidzi kuti mutore mwana wako kuite nhapwa mumusha mwako iwo uya nemwana wako nemadzitete musike chamudi munonditaurira pano mubudise duro mwopa uyo obva ataura kuti mwakatore mwana wangu mune jeredzwa rangu rakati mwakabereka nemwana wangu muno asi inini samambo manje ndaakude kuzive kuti sketi yake yakambotumwe kumvura akaishaya ikazopetuka iro rabasa rangu saka inini ndatombomusunga nasi kuti kunyangarika kwesketi yemwana wo uyu inobvunzwe kwachinyaya hanzi ndakupembedza ba ndinozokupembedza ngoti musi wacho ndichazoite zvinoite kuti uende wakapembera kana kuti dzinosara newewe yes yes ndandambobuda anhu aya akabatira naye akabatirana wakabatira umweni ndiani uyu wakabatira uyu une chibatiso chaakatotora ngaandipe uno saka ndiri kutongea ndazoona kuti saka ndaidodzokere kumashure tichadzokera musi wa7 ngekuti pane rimwe jongo 66 ipani purisi wangu ungaona ausese mchikosi uyu manji baba Chinyai ndio unozi mupfuku wekubatirana mupfuku uyu kuti wakabatirwa kuzi uri murori wokupumba wachizwa saka ndinoda kuzokupa mupfuku uno wapembera musi wa7 unodikane kudare nemwana wako asi ndatotaura ndisati ndazive kuti wakabatirwa saka wakapumwa kuzi pane zvawakaita pamwana wangu pamupfuku saka ndinoda kutenda court messenger wandijekesera kuti ya mutape anhu akatopfukura naye kutaura kuti wakapumwa pamusoro inini mabatire ndakaita yes mupasha wangu ndakamubatira pakuti iwo vaiuya vechitaura kuti mwana wako une mhepo handiti yes inini ndoti ngatifambe tese yes vairamba vaitifambira wega mwana wako ngekuti ndiye une mhepo saka inini ndairambawo kuti handifambiri mwana wangu ndega ngekuti iwo ndiwo wakauya wachiti ndiwo une mwana wangu tinofambire pamwepo ngekuti chendichazoya nacho mangwani uchandirambira iwewe ndizvozvo saka vanoramba kuti tifambe tese rwendo runo hakuna unoramba mazvaire baba rwendo runo hakuna unodini unoramba ngamurekere kuyemudare muno musi wa7 moni January and uyehe mutape yes mwana wangu uyu wakazve operation kubereka kwaakaita ndikazotaurirwa after mwedzi nemavhiki 3 kuti mwana wako wakazve operation wakaberekere pamutare mai acho echifona kwakadini ikweyo zvikazi wane mwana
wabereke zvakanaka ere, waiti wabereke zvakanaka. Paakazouya uchopedze mavhiki 3 apamba, wakapedze mwedzi achiri kurape operation iyi. Paakumba kwapedze mavhiki 3 ndocho chizoti kuna mbuya acho mwana wakabarwa, ndikati mwadi kutoende kuone mzukuru uya, apana unoya panapa kuti kwediyo kwanaka, chitoenda imwoone mzukuru. Paakasvike kuone mzukuru mbuya acho ndio kuchitotaurirwa papo kuti mwana wanyu wakachekwa, asi petaibvunza zvaizi wakabereke zvakanaka. Mwana waizi usataurira abereke ako, operation aiziwomi. Right baba. Ano tasvika manje padziya pamama. Musi wa 7 na 8 o'clock unoya uchipesisa mari kwedari. Tobva takupembedza mupfukuru munowu wawakabatirwa. Ndio petichazona kuti for sure ere zvizvi mwaite pamba pemukororo wenyu mwaiaka ere kana kuti mwaidini, uye chiri kunetse mwana wa mkwayo zvinobve kuwa kwambo ere kana kuti zviri mumunhimu. Tazwanaka. Saka ndinokuda panapa musi wa 7 na 8 o'clock mangwanani 7 January 2023 wobva unyore balance yasara ipa court fee kaira. Iwe mwana wako unoziana? Tatenda. Tatenda. Iwe weke? Ndinozi Douglas. Ngoti zvinozwa izvi kundinesere $30 ndio yakabudwa ndiyo $30. Zvese zvirutaura kuti dai zvanga zvakanaka babaka kana dhora dai mwana wenyu akagara zvakanaka. Kana takambozva anozwa andipopi baba. Yes, taura yenyu. Handikuti mari kuwanika ndiko kuti mwana waro kana dai akanyora ne 2 na 6 ndine mwana wenyu patiri kushora apa handikuazonda. Haungatadzi kushumire kuti mwana waitwa operation. Yes. Chiro chikuru kushuma kwega kundoyoti mwana wakachekwa, mwana waitwa operation. Tatambudzika umwoyo chii changareketa handi kuti tinotaura ngoti mari ngaiwa dzese mari dzemuchapuwa baba. Saka ndakatoabatira ngondini ndaipumha kwete ndakabatira kuti murume wedu ari kupumha inini. Ano zvinochioneka. Anditi iwewe muroora uchimusha kwawakaroorwa ende unokona unetsika. Wozidai ari mweni akatoti ndomiruka. Saka haumiruki mamiruko, uchamiruka kwazvo. Uchamiruka ngetsika kwayo. Kana wakarambwa chaiko musi wa 7 ndichaziva kuti wakarambwa ere. Handizvo ere? Saka munodzoke mudare musi wa 7. Asi dzimwe nguva munoya mwakagadzirire kupinde mugwasha. Masvita. Yes. Inini hangu pani pemwanga kundondipfinya. Ndisina unasa. Ataura? Ndisina unasa. Garai pasi baba. Ngepekuti samanisi iriri kuti kudini. Samanisi. Unodikane kudare ramambo saurumbe kuti tichenurane pamhepo iyo iri kuramba kuti tinzwe tiri pamwe chete, iyo inoti iri pamuroora wako mwana wangu unofanire kuuya kudare nemwana wako tatenda. Saka ndaikumbire kubvunza sekuru wangu wangwai kuti ndinere zuva rimwe rendakasvike pamba pawo kana kuti raakambouye pamba pangu ndikaataure muhope mwawo kuti mwana wanyu une mamhepo kuti vazoiwa vachizotsanangure manyore kuyareepapepawo. Onai pamusoro order please. Zvenichazoita ndaikanoti vapindure nhasi asi ndakuda uina tatenda. Tisaite chigwiriri pamwana wako. Andozvo zvandataura. Anokuti ndine bundu napopera. Ndinochiraidze mwana wako iwe bundira mazuva rimwe ndakamboti sekuru mwana wanyu une mamhepo saka zviri kungaondirwadza. Uruzvo zvandataura. Ndosaka ndati ndipatawo rinopera. Asi kurwadziwa kuungaita manje iwo. Musi wakumurwe jombo waiti chii? Musi wandakumurwe chii? Jombo ichienda. Jombo iyi. Chibatiso chatorwa. Sekuru wakandoti ndautotore jombo rako. Waiti chini iwe? Inini. Waiti kwendeni. Akandoti sekuru akati jombo noziya kukwenda nayo. Baba njombo. Musanangurire. Mweregereta baba ndira sokutauri.
mazwi ainyaswa baba kuti anyari mwana wenyu waireketa wakanga ane fuhira warwadzira akati mazwi emunotaura pamusha penyu ngemwana wangu ndakukubatira kuti techizendo ung'anga ndakubatira kuti muri kunditi inini ndini ndine mwana une chakachata kutiise kuna baba mwana wenyu waitaura kuti baba ndimwe muroi wacho akandemubatira ndopenda kuti pange kujekeswa because imwe mamutwi kubatirwa izwai baba amutwi kubatirwa mwatoa mwamama muri muno amuchabudi muno chemwakuendere kumhatso iyo kotse mare mwedzinogara mubako racho kuti mwauya panapa takumwendesa kupang'anga amupetuki mwapembera imwemwe kuti baba zvakanaka aya akazwi zvakanaka mwana akagwi zvakanaka totoona kuti mazano ese amwaireketa kwaiye kunyepa ngokuda kurambe mwana tinozviziva zvese marambiro anoite munhu unorekete hwakawanda kuda kurambe mwana mwana wenyu wendai mutomudaidza uya asarambe kuuya mwechiona heizwa baba mwechiona kuti muroora uri kuryera handi une mwana wenyu ni mwana mwechiona kuti une mwana isusuka kuti mukororo wenyu asikachamudi unode kumudzosa akakwana kumba kwake go and take care imwana iyo murooro musashuvika muri kupenyu mwanawo pari panyaya yechikafu baba acho vakambouya shuwa zvichitaurika ngenyaya yekuti mwana wangu asi kusapotwa zvakadai shuwa takagara pasina baba ndikati baba mwana takamudaidza ndikati mubvunzei mwana muroora wangu kuti une zuva ere rakambouya pano ichiti baba wayo handina chikafu wakapindura kuti handina imimi manje baba dziva murionere munobvunze kudambuka kwenjombi mungamirire roti muroora kana munoti mai mwana ngatisepo kashuka neka mafuta munoona kuti mukororo wenyu haasi kusvikapo mungamirire kuti muroora dzimwe nguva unoremerwa ndizvo asi munoziva kuti murooro wangu haasi kusapotwa ko half by kana dimvu chaiko chiende muite izvozvo mudape ndichitaure kwekupedzisira inini semupurisa wakasvika paanogara yadhi yaakaakire muromo mwana wake andika kundogure yadhi yakewo baba saka mwana wake haasipozvo unofanira kutore care kunoti murooro wake warya here chikafu ngoti utori muyadhimwo zvokuende kumarikicho izvo ngaasatobatiki kuti muroora ngaende kumarikicho ngaafidhe muroora wawo ndini ndikutofidha mwana wangu mwanangu urudoti nandoda kuti pane pandandasi panyaya dzehembe dzake murume wangu dziri kumba kwabereki ake saka babaka muri kutondera ere zvataura njomo mazvitondera kuti baba muroora hamuchamudi hatimumanikidzi umbowo hwekuti muroora hamuchadi iwewe nemwana wako muri kumweyo hatimumanikidzi hapana ndaba ipopo asi tsikanisai ona mira ndikutaurika mukanyepe kuite unga makangwara nyaya musi kudzidzwa ere dziri kuitika mazuva anaya unodzidzwa handichatovidzei batai mwana uyu zvakanaka mwakundikana kuti baba we mukunda wenyu takorera endesai ari mupenyu ngekuti amweni ari kuendesa chachitunha zvozokorera manje saka nyengedzanai zvakanaka kana mwana wako asikachadi mwana wangu endai ngegwara hapana unombomanikidze munhu kuti ramba uinaye mukunda wangu asi endai ngegwara $30 yemwe akabvisa kuti tisi tine mwana wenyu kumuda kana musikachamudi munouya muno neduro hatichadiba mwana wako alright zvambobvunza asesi wangu injobo regai ndikubvunzewo kugara nehembe dzemwana dzemurume wake uyu kuti unofunga kuti iye unoti kuti kana kubvunza akadzi ari munomu kuti hembe dzakambogara naSezara here dzemwamuna iye ane imba yake onai taakukuomesera kuonesa kuti uyo mwakaramba kare mira chitinoda ngechekuti muparadzane zvakadini zvakanaka tonana muswasei hamusi kundomesera mutapi muri kutondidzidzisa chete zvinoitika ngezvekuti kana wandogara vaitiko mumangari
kuti uzotaura zvese zvaunongotaura zvinenge baba ngati mutaurirai dare rangu kuti mini yekugara nehembe dzemwana wenyu wakaroora mukadzi wacho aripo taurirai dare munogarire nadzo inini handisi ndakatakura hembe dzake ndiye wakauya nehembe dzake ndomudzinga dzokera nehembe dzako kumba kwako woramba ndomudzinga dzokera nehembe kumba kwako mwazvona ini chendatenda zvoone kuti kudini mwakura zvotaura kuti chinyi mbasha dzichirumba kwenye nyaya iri yapakani chendatenda dare kairi ndoda kutaura zvakanaka chendatenda dare ngechekuti mwati tatenda wacho ngaauye saka zvakanaka kuti tatenda wacho auye adini hake odaire mhosva dzake because panenge pakundiremera zvimwe zvacho handingakwanisi kuti ndiwe mwana kana iye uri kuti hembe handisi kuda zvakafanana nezvaataura kuti haana kuuye kurara kumhatso zvakadai dai ndomudini uri kuramba iwo ari tu ndo ari kuziva zviri kuitike mumba mwangu mhosva handingarambe sekuti mwana ngewangu asi ukawo pari kundibata hausi kutaura vachinyai baba nhasi uno hamugoni kutaurira dare rangu kuti chiri kuitike mumba mwemwana handichizivi imwe akaenda kwaNemuporofita dare rangu harichazvizwi hazvizwa kana mukatenderi kobvunza anhu akadzi acho anoroorwa kuti murume wako ooneka aina baba ake paruwanzi mwechishande musha mukadzi wacho asikazivi kuti pari kushandwei nhasi uno hembe dziri kumba kwenyu moti inini hapana chandinombosiya baba kuti chichiri kuitika mumba kumwana murutoura nendimurere baba hamutauri nendimureba toonana musi wa7 simukai baba muyani mwana wenyu musi wa7 mukunda enda kugara zvakanaka wakafara uchitsvaira kuti paruwanzi pacho uyo nomusi wa7 uchipuwe chikafu tozwa chinobuda nekwamwe chikafu chaunotopoa